yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Do you believe kuti zvipoko zviriko kana kuti munoti zvipoko hakuna? You can tell me what you think in the comment section. Pane ime message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti ivo vari kumhiri kwemakungwa. Kana kuri kunzi unenge wakambosangana nechipoko kana uine munhu akambokuudza kuti iye akasangana nechipoko, unokwanisa kuuya kuinbox kwangu, then you can tell us kuti chii chakaitika pawakasangana, kana kuti munhu iye paakakuudza kuti ndakasangana nechipoko chii chakaitika. Message yavakanditumidzira yakamira sekudai. So hanzi wakadii zvako mwanangu, ininiwo ndiri kurarama ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. I have been in the UK for a very long time, asi kumusha ndinobva kuGoromonzi ndiko kwandakasvarirwa ndikakurira. Ndakazouya kuno nevabereki vangu apo pandainge ndava ne17 years. Hatina kuzombogara takadzokera zvekare kumusha, saka hama dzimwe dzekumusha handisisina kana communication. Iniwo Mwari vakazondifuratira nekuti vana vangu vaviri avo vandakazozvarawo nekuti ndakazoroorwa nemurungu, vana vangu vose vari vaviri vakafira muaccident. Zvinhu zvinondirwadza. Handina hama as such kunoku. Vana vaamai vangu vose vakapera kufa. Ndini ndega ndasara ndiri kuno. I am living in a home. Chakakonzeresa kuti tisadzokera kuZimbabwe, according to my parents, was yainge iri nhau yengozi. Izvi zvakatanga kutaurika after 2 years tabva mukusvika munomu munyika yekuno kuUK. Ndokubva tachizoudzwa kuti painge paina vamwe bamukuru avo vainge vakaponda munhu kumashops kwaMujuru, ndokwavakapondera munhu ikoko. Saka munhu uya akabva achizotanga kumuka nekuti hama dzemufi hanzi vakatora mufi wavo, ndokubva vachizoenda vakazombonosiya kofini pachivanze pamba pevabereki vababa vangu. Rakagarapo kofini kuda about 4 hours. Hanzi ndokubva vachizouya vachizoritora vakamuviga mufi wavo ainge akabata banga. Saka vanhu vakazotanga kufa mumhuri kunokuwo. Baba vakazotanga kubatsirwa neumwe murume wekuMalawi nekuti tainge tava kutombopota tichirwara. Kubva zvatakazobatsirwa nemurume wekuMalawi hatina kuzomboramba tichirwara, ndokubva tachizotanga kuenda kuchechi. Saka vabereki vangu ivo vainge vasingachadi kudzokera kumusha nekuti vainge vachiti kana tikadzokera kumusha tinokwanisa kuzorasirirwa mhepo dzacho idzodzo dzemweya wengozi. Saka tangokurawo tichingoziva kuti isu tatova nedzinza redu kunoku. Hanzvadzi yangu yakafa, my other sister akafa, iniwo ndikaroorwa ndikaita vana vangu. Vana vangu unfortunately vakazofira in an accident mushure mekunge vaenda kuclub kunonetsa nekuti vana haukwanise kuti unge uchivaudzira zvekuita. Saka vakatotanga kuita zvekuenda kumaclubs kubva vachiri ne15 years. Ndaiti kana ndikataura navo dzimwe nguva vaikwanisa kuti you are abusing us, and ndaitya kuti ndinokwanisa kuzotorerwa vana. Asi vana vangu vakazopararira muaccident vachibva kuclub vaine vamwe vavo. They were overspeeding and vakabva vachizoita a fatal accident. Asi nyaya yandounza pano haisi nyaya yekurasikirwa kwandakaitwa nevana vangu, asi inyaya yezvakaitika apo pandainge ndichiri mwana mudiki, ndichiri ne14 years, apo pandakaona chipoko chiya chavanoti goritoto. Ndakaona goritoto pandainge ndichiriko kumusha kuGoromonzi. Musi wacho iwoyo ndainge ndanzi ndinge ndichienda kunotsvaka mombe nevamwe banguru ava vainge vaine kahutsinye kavainge vainako. Saka vabereki vedu vainge vari kuHarare panguva yacho iyoyo. Saka vari kuHarare kudaro, ivo banguru vaipota vachitishandisa vachitiitisa mamwe mabasa epamba zvinenge zvisingazivikanwi nevabereki vedu. And vaiti kana vabereki vedu vadzoka kubva kuHarare vaitoti musazo
udza baba venyu kuti makamboenda mukanoshanda kumunda. Dambudziko rainge riripo rainge riri rekuti ivo sekuru vainge vaine barika, saka bamukuru ava vainge vari vekune imwe imba vaitiitira utsinye zvisingaite. Makore acho iwawo painge paine mutauro wekuti painge paine umwe mucomrade uyo ainge akaurawa akaita zvekupisirwa mubhani nevarungu. Mucomrade uyu ainge achinzi ainge achimuka chipoko, saka ndakabva ndachizonzi ndinge ndichienda kunotsvaka mombe nekamunin'ina kangu, asi ndakaona kuti sezvo iye ainge achiri mwana mudiki ndikabva ndamuti iwewe chisara, ndokubva ndachizoenda ndiri ndega. Saka ndakati ndichifamba apo pandainge ndava kudzoka wainge watova usiku, ndainge ndakwanisa kuwana mombe imwe chete. Vainge vakanditi kunyangwe ukawana mombe imwe chete unge uchidzoka nayo. Saka ndakati ndichitina mombe ndichidzoka kumba, ndopandakatanga kunzwa kuti kumashure kwangu kwainge kuine munhu uyo ainge achinditevera, ainge achifamba, asi munhu uyu mutsindo wacho wainge uchityisa nekuti aiti achifamba pasi pose paita kuti zhu pachiita kudengenyeka. Zvino ndakazoti ndacheuka, ndopandakabva ndachizoona kuti munhu iyeye ainge akareba. Ndakacheuka apo pandainge ndava kuda kunopinda mune kamwe kasango, ndikati ndiri kuda kuona kuti ndianiko ari kumbonditevera iyeye ndisati ndapinda musango. Ndopandakabva ndachizoona umwe murume ainge ari murefu refu. Murume iyeye ainge akareba kuenzana nemiti. I had never seen munhu akareba kudaro, nekuti ndakati ndakamutarisa kana mabvi ake ainge akatoreba kutodarika mimwe miti, kana chiso chake zvakanditorera nguva kuti ndinge ndichizoona chiso chake nekuti ainge ari mudenga denga. Munhu uyu akabva achizotanga kuseka kwaainge achiita kana pasi rose rainge richidengenyeka. Ainge aine ziso rimwe chete, ziso iri rainge richipfuta moto. Ndokubva achizotanga kundimhanyisa murume uya, asi chakandinetsa ndechekuti ndaiti ndichimhanya ndichitiza kudaro, kunyangwe ainge akareba aifanira kuti angadai akangondibata kahwani, but aitondimhanyisa zviya zvekuti iye aita sekunge ari kumhanya neslow motion. Ndakaramba ndichingomhanya, asi ndakazoona kuti ndainge ndichingomhanya ndiri panzvimbo imwe chete, ndichiita sekunge ndainge ndakabatwa. Ndakamhanya usiku hwose. Ndakazotowanikwa nevamwe gogo vainge vachitoenda kumunda mangwana acho makuseni. I think it was somewhere kuma past 7 apo pavakazonditi naiwe ko uri kuitei, because ndainge ndichingomhanya ndichijoga ndakamira panzvimbo imwe chete. Pavakati naiwe ko uri kuitei, ndipo pandakazovhunduka ndikaona kuti kunze kwainge kwatoyidza, uye zvekare ndainge ndichingomhanya ndakamira ndiri panzvimbo imwe chete. Pandakatarisa ndakaona kuti ndainge ndatochera nekuti ndairamba ndichingomhanya ndakamira panzvimbo ipapo, saka pasi painge patochereka. Ko iwo makumbo angu ainge azvimba zvekuti pandakapepuka ndakabva ndangodonhera pasi. Makumbo angu ainge achirwadza mumajoini. Nanhasi uno kunoti kana kukanyanyisa kutonhora ndinonzwa majoini angu achiita kudavirira achirwadza. Saka vakabva vachizonodaidza vana bamukuru, vakatoya vakatoita zvekutonditakura nebhara, vakabva vachizoenda neni kun'anga. Ndikabva ndachizogadzirwa, ndikaita mazuva 3 ndisingatendedzwi kuona zuva. Ipapo ndaiona zvinhu zvose zvinofamba usiku, kubva kumapere, dzimwe mhuka, nyoka dzavanoshandisa nevaroi, zvekare nezvipoko. Ndakaita mazuva 3 ndakavharirwa muimba. Imba iyo yainge yakavharwa, kunyange mahwindo ainge akavharwa nemagumbeze 2-3, vachiti ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizoona zuva, ndokuchenurwa kwacho
kwavainge vachindiita. Zuva renumber 3 ndipo pandakabva ndachizotorwa. Vakanditora vakaenda neni kumakuva, wainge uri usiku. Ameno zvimwe zvavakazoita pandiri, zvimwe zvacho ndava kukanganwa. Vakadeketera vachikumbira ruregerero zvinhu zvinofamba usiku, nekuda kwekuti ndainge ndakaona chigoritoto. Goritoto iroro rakambonetsa kwedu kuGoromonzi, uye zvekare Banguru ivo vanoti vakatombosangana naro goritoto iroro. But goritoto iri vanoti pavakasangana naro vakafungidzira kuti yainge itori best friend yavo, but vakazoti apo pavainge vava kuda kubatidza fodya, hanzi ndipo pavakaona shamwari yavo wavainge vachifungidzira kuti ainge ari murume uyo wavainge vachiziva akabva aputika, akabhururuka akazonoputikira ari mudenga denga kuita sekunge zvinoita mafirework. Ndo zvakaitikawo izvo kwandiri pandainge ndichiri kuZimbabwe. Moyo wangu unorwadza kana ndikatanga kufunga dzinza rababa vangu. Handizivi kuti vachiriko here kana kuti kwete. Takazongonzwa zvichinzi pamba painge pava padongo, vanhu vose vakapera kutiza nekuda kwekuti pamba painge pava kusagarika nekuda kwemweya wengozi. Ini kuno ndiri ndega, handina hama. Kana ndikafa ndichangovigwawo nehurumende. Murume uyo wandainge ndichiti ndiye wangu akazororawo, ende haana kana nguva yekunditsvaka sezvo takazoita a divorce. He got depressed mushure mekunge vana vatainge takazvara vafa, so he moved on with his life. Iniwo ndine cancer, ndiri kuraramawo ndiri muno mucare muhome. Variko vamwe vana vekumusha zvavo vatinoshandidzana navo, vane moyo yakanaka, vandinogara ndichitaura navo. Ndinoteererawo zvirongwa zvenyu kufambisa nguva nekungoitawo reconnect nevanhu vekumusha. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ichibva kuna mama avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi kuno handisisina hama, vana vangu vakafa kumusha. Takangonzwa zvichinzi musha wava dongo, vanhu vakatiza pamusha nekuda kwekuti painge pava kunetsa nemweya wengozi. Hanzi ndinoteerera maconfessions kuti ndinge ndichingoreconnectawo nevamwe vanhu vekumusha. Ngatitaurei navo. Makambosanganawo here nechipoko? Munoti zvipoko zviriko here kana kuti hakuna? You can come to my inbox and share with me your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Zviriko here izvi mukoma? Inzwaiwo zvatakaitiswa nevamwe madzibaba a few months back, but chava kundinetsa now ndechekuti zvinhu zvangu zviri kufamba. Ininiwo ndine construction company yangu iyo yandiinayo. Zvinhu zvangu zvakatanga kuoma. It was last year apo patakaenda kumanyaradzo. Hazvina kuzombogara zvakasununguka. Zvekare things were so hard. Handidi kukunyeperai zvekuti takasvika pakudya sadza risina muriwo. Madam kungotenga madomasi nekutobika madomasi iwawo, kutongodya sadza nesupu, zvinhu zvakaoma but panze motikari dzakatopakwa. Life was very hard. Takaenda kumanyaradzo kumusha kwana madam. Handizivi kuti takagadzirwa here kana kuti, but ivo madam pane chivanhu chavakazoitiswa chekuti ndakazotonetsana navo ndikati koiwe sei wazoita zvinhu zvakadai usina kutanga wandibvunzawo semurume wako. Saka patakasvikako kumba kwana madam kumusha uko kwainge kuchiitwa manyaradzo avatete vavo. Vatete vavo ava vainge vakatoroorwa somewhere else, saka mukukura kwavo vainge vasina kumbogara vakaita communication navo, vakazoti vafa. Ndipo apo vehukama pavakazoti tikufana kuti tinge tichienda ikoko tinoita family reunion. Saka patakaendako ikoko madam vanoti vakazotorwa nedzimwe hanzvadzi dzababa vavo ndokubva vachizoendeswa hanzi kune imwe kitchen, but kitchen iyi yainge yava kusashanda,
yainge yakatodhirika denga kicheni iyoyo, ndokubva vachizonzi vaifanira kuti vange vachitsvaira. Saka pavakati vachitsvaira vanoti vakaona mamwe maglazi ainge arimo, ndokubva vanzi vange vachitora maglazi iwawo vange vachinomarasa kugomba. Asi pavakabuda vanoti vakaona marara awo avainge vatsvaira achiswa mukabhaketi, vakabva vachizonzi vange vachizogeza. Pavainge vogeza vakaona kuti mvura yacho yainge ine mavhu, zvichireva izvo kuti marara awo avainge vatsvaira vakaunganidza ndiwo akazotorwa akaiswa mukabhaketi, vakabva vachizonzi vange vachizogeza. Saka ivo vanoti vakangonzi unofanira kuti unge uchizviita nekuda kwekuti madhamu vainge varisa zita wavatete vavo, vainge vakapiwa zita ravatete vavo. Saka ivo vakangoita vachingoti zvimwe kuda ndochivanhu chacho. Fast forward takazoti tadzoka kuno kuSouth Africa, hama dzangu zvinhu zvakasvika pakundiomera zvekuti ndaishaya kuti saka ndiri kumboshandirei. Pane era yakaitika mukoma, ndakaenda pamba peumwe murungu wandainge ndichiwirirana naye, one of my big customer. So tainge tichita marenovations. Handizivi kuti vakomana vangu vakazvifambisa sei. Tapedza kuita marenovations, akomana Satani ane simba, imba iyoyo yakatsva. Handitozivi kuti what really happened. Murungu uyu akandinyima mari, ndikabva ndachizotanga kushandira chikwereti chekuti akazogadzirisa imba yake. Asi imba iyi haina kutsva yose, yakangotsva once per bedroom ndokwakanyanyisa kutsva ikoko, but muceiling yakapiswa netambo dzemagetsi. Vakomana vangu hameno kuti vainge vakonekta sei tambo idzodzo dzemagetsi. Zvadaro mukoma ndakaspenda gore rose ndichingoshandira murungu, because murungu uyu akati madamages acho they were around 200 and something. Ndakaishandira 200 and something iyoyo ndichimubhadhara, ende ainge achitonditsvakira mabasa, ndichitoendako ndichitonoshanda, aingondipa mari yekuti ndige ndichibhadhara vashandi. Ndokusaka zvinhu zvakazosvika pakuoma zvekuti tainge tava kuseva sadza nesupu, madomasi chaiwo, zvinhu zvakaoma. Saka takabva tachizotaura nevamwe madzibaba recently. Madzibaba ava vakabva vati mukadzi wangu iye ainge akadirirwa mweya wejambwa nemunyama, zvikabva zvachizosanganawo neni kuti hama dzangu dzainge dzagara dzichingondidira mweya wejambwa nemunyama, asi Mwari ndivo vainge vachingondivhikira. Asi nekuda kwekuti tainge takaenda tikanoitiswa chivanhu, saka chakabva chachizonovhura mamwe madhomu ekuti mhepo dzisina kunaka dzinge dzichizoita zvadzinoda neupenyu hwedu. Saka takabva tachizonzi kuti zvinhu zvedu zvinge zvichizotanga kufamba, tiri kufanira kuti tinge tichinoitirwa mhiko tiri kumakuva. Saka takazoenda kuZimbabwe. Taenda kuZimbabwe, iye ane communication yaainge achiita neumwe murume uyo waakati ndibishop wekuchechi kwavo. Ndokubva tachizoenda kuya kuvillage kwavo kwainge kuine rufu. Saka takabva tachizoendeswa kumakuva, ndokubva tachizoenda tikanoradzikwa muguva munhu uyu asati avigwa. Hama dzemufi dzainge dzisingatozvizivi, but pane vamwe vainge vachizviziva vanoita sekunge vakabhadharwa. Ndakapinda muguva, ndini ndakatanga kupinda muguva, ndakashama ndisina kana chandainge ndakapfeka, ndikabva ndatanga kudirwa munamato ndirimo. Vakandiburitsa mukadzi wangu zvekare akapindamo akashama, vakamudira munamato vakamuburitsa, nevana vedu vose vari vatatu, vose takavakurira nhumbi vakapindamo muguva. Saka kubva zvatakazobvako kuZimbabwe zvinhu zviri kufamba zvisingaiti. Handizivi kuti munamato wakadai kune akambouitirwa here, munamato wekuti unoradzikwa muguva otanga kudirwa mvura dzemunamato. Hakusi kurombeswa here kwatakaita uko. Hanzi zvose zvavakatiita, hanzi kwainge kuri kurasirira mweya wemunyama uyo wainge wakadirwa pandiri zvekare nemudzimai wangu, kuitira kuti mufi pavainge vachazomuviga ainge achazotora mhepo idzodzo obva achizoenda nadzo. Ndinokumbirawo advice kubva kwamuri vedare. Yo muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Zvinhu zvakadaro zviriko here vedare? Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hey, pakaipa zvinotyisa izvi.